Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari panguva ino. Regai tipinde mukati mevhesi redu. Rinoonekwa kuna Matthew chapter 4 verse 1 to 7. Rinoti pano: Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa naDhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva 40 nousiku na40 akabva ozeya. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangorarami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda muromo waMwari. Zvino Dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamumisa pachiruvi chetemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamavoko avo uchakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo uchidzi, usaidza Ishe Mwari wako. Dhiabhorosi akamuisazve pagomo refu refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwabwo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti Ishe kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. Zvino Dhiabhorosi akamurega, vatumwa vakauya kuzomushumira. Toda kutenda Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya unoti miseve yomuvengi, ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai, takuvhura shoko renyu nekuridudzira. Tokumbira simba rinobva pamberi pechigaro chenyu. Ropafadzaiwo vaoni navateereri pavanoteerera shoko renyu. Tauraivo nesu, mutauriwo neni, tanamata naJesu. Amen. Mukatarisa the context iri panyaya iyi, Jesu ari kubva from baptism. Pabaptism ari kusangana na John the Baptist. Vanotaura vanoti pavakasangana yaive hand over, take over from the baptism. John the Baptist achingopedza kubhabhatiza Jesu, he went, ndopa ainosungwa achienda into the prison. That was the end of his ministry. Asi Jesu achingobva mubaptism ainanga into the wilderness as the genesis of his mission. Saka ndopa iseparata the roles. Johana achimubhabhatidza, pakanzwikwa inzwi kubva kudenga richiti, this is my only beloved son, ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa, munzwei iye. Kune vanhu vaviri vakanzwa izwi rakataurwa naMwari kubva kumusoro kudenga. Nyika yose yakanzwa iri a thunder, rolling thunder, mabhanangana akarira, but only John the Baptist, the prophet, and Satan, the enemy, the arch-enemy of the devil, akanzwa mashoko aya kuti uyu ndiye Emmanuel. Pavakamboonana ndepapi vakapedzisara kuonana, Revelation chapter 12 verse 7. Zvino pakave nehondo kudenga. Satan navatumwa vake vakarwa neshato ine vatumwa vayo. Satan akakundwa. Ndo pakaitika second incident in the universe of the planet Earth. Papapi venue was the wilderness. Satan anosongana na Jesu. Jesu auye, Jesu atungamirirwa nomweya kurenje. He is preparing himself for the mission. Arikuite, he is fasting for his mission. If Jesus fasted for the mission, what about the students and Christians living in these days? Are we not supposed to fast? Kana Jesu akafasta, Jesu anaenda into the wilderness, anofasta for 40 days in the wilderness. Joreveiko wilderness. Wilderness is a time of suffering, a time of trial, a time of being
tested. Kune vanhu vari mumawilderness avo apo Satan ari kukanda miseve kuparadza vana vaMwari. But in your wilderness, hold on to Jesus. He has power to sustain you in a wilderness. Jesu ari mukati wilderness. Satan akauya with only 3 temptations. Saka ndoda kutaura nemi, sunga musana. Our caption of our message iri kuti misungo miseve yomuvengi. Satan pama temptations ese atingafesa, yes, they can be classified into 3. Ndo akatest kwa Jesu. 3 temptations were enough. Ndo ano summarize the challenges that we face. Mwamnyoro wandinoda anoti, the 3 temptations of Jesus mirrored the 3 challenges, the 3 snares the devil points yaanokanda kuparadza the 3 angels' message. So the 3 temptations destroys the 3 angels' message. Ndo anomilitator nekuparadza the 3 angels' message. Saka Jesu ari in the wilderness. Satan aana kuuya padere kutanga. Satan is a master strategist. Anoziva pekuataka. But Mwari ngavatendwe, Jesu achifasta murenje, he depended on the voice of the Father. Mukatasa Jesu are in the wilderness. Akanga aine chimiro chinonzi hypostatic union of the divine and humanity. Mubatanidzwa a blend of yehumwari inside nehumunu kunze. Saka Jesus had 2 wills, but he mutated, he silenced, akamuta his divinity, akanyararidza umwari humunhu ukasara uchishanda. Saka Satan anouya achiziva kuti Jesu wararama somunhu, akamunyangira. Ndobva auya netemptation yekutanga, obva ati, kana uri mwanakomana waMwari, shandura mabwe chive chingwa. The first temptation inotunga first angel's message, inodambura first angel's message. Saka first temptation inosimudzira yatinoti the principle of independence. Saka ari kuti iwewe Jesu after 40 days anga aziya nenzara. Anotaura Ellen White anoti akatanga kuona mabwe achita sochingwa. Saka hanzi appetite yakanga yakamusunga, but chairwirwa yaive principle of independence. Right, zvekumirira Mwari zvarema. Unofa nenzara uri muwilderness. Use your divine power to change stones into bread. Wozviraramisa so that you survive. Principle of independence. Saka kune matemptations anonzwa na Satan anosimudzira principle ye independence. Zviponese in a situation. Nzira ya Mwari yokururama yakaoma. Choose your way to save yourself. Akanzi Jesu kurama somunhu unofa nenzara in the wilderness. Zviramise in your challenge. Samakataza principle of independence yakaiswa na Satan inouraya pfungwa ye first angel's message. You know, Revelation 14 verse 6 to 7 paraphrased, you know, fear God and give glory to him. And zvekunamata Mwari zvakaoma when God is elevated. Yahweh, kune zvinhu zvinopikisa Mwari, ma-isms anochallenge Mwari, akafanana sana realism, atheism, ma-isms esaya, idealism challenge the first angel's message. Anoti iwe pamwe pacho hazvidi Mwari, zviita zvaunoona, humanism, ita somunhu zvaunogona, ma-isms challenge nekudambura first angel's message. Saka anoti iwe Jesu zvekudependa with the Father zvakaoma. Use your independence. Pane patinopinda muwilderness pakaoma, pakasunga ma-challenges, zvinhu zvakaoma. Satan anouya with the voice ranosimudzira temptation inoya ichipromota principle of independence. Zvinunure unosvika ndozvizivawo kuma late 30s hauna kana mukomana akakuroora mukati mechechi, but uri kuona blessa baba murume wemunhu achiuya. Satan obva ati principle of independence zvakataurwa naMwari zvorema. Save yourself. Ingomuda wopinda mukati memba. Save yourself. Uri mwana wechikoro university muri kudzidza, but wona nyaya yesabata iri kunetsa, but
chikoro chiri kudiwa unzi ukasanyora nesabata unofoira. Principle of independence. Nullify principles that has to do with our salvation. Dzesabata zviponese. Serve yourselves. Mukada kutarisa zvekare. It might be a career. Basa ronoona rine ma-US richishandwa nesabata. Satan oti zviponese in your wilderness. Tarisa suffering yawaita uri rover. Save yourself. Use the principle of independence. Shandura mapwe chive chingwa. I know you are facing a challenge. Basa ratouya rinoshandwa nesabata. Asi Mwari anoti kudi, we are looking in ethics. Inonzi deontological obedience. Chero zvakaoma. We shall be faithful to the core. First angel's message. Mwari ngaasimudzirwe. Let all isms be destroyed. Temirire, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kutya Mwari ndokuvamba kwezivo. Saka temptation iyi inotunga first angel's message. But Jesus akadiyara in the wilderness as our example. Though Jesus depended on the voice of the Father, cheraine nzara akaramba kupfugamira principle ya independence, he relied on the Father. Kuti Mwari arivati kudi, he trusted the Father in challenges. Ndoziva wakamomoterwa namatambudziko, trust a voice ra Mwari amidst your wilderness. I know it time ye suffering, it time ya marwadzo, it time yokurwadziwa. God can sustain you in your wilderness. Terera pakafamba. Saka temptation iyi yema temptations are just mirrored the life of the Israelites. In mirror the journey of the Israelites. Tarisai vana veIsrael vanoti vachibva from Egypt chicha vakaita, they passed through the Red Sea. Through the Red Sea vanopinda into the wilderness. Jesus anopinda nepa Jordan River straight into the wilderness. The life of Jesus repeated the life of the chain of the Israelites to Canaan. But Mwari in the days of the wilderness akasustain Israel with manna, akaichengeta, akainaisira manna. In your wilderness, God can sustain you. Be faithful. Satan anounza Miseve yomuvengi ndomsoro wenyaya. Anounza Miseve wekudonedza. Principle of independence. Don't depend on the Father. Depend on yourself. Depend on your degrees. Depend on your knowledge. Zviponese mukati mama challenges. But Jesus anoti kudi, anoti it is written. Tiri mukati mekuomerwa chinofana kuregulate our faith and our decisions. Kwakanyorwa kuchinzi, the Bible should inform us. I know ndozviziva wakaomerwa dzava 40 days. Satan anouya waziya nenzara. Sure dzakwana 40 days zvaoma. Trust God. Kusateerera izwi romuvengi. Mukada kutarisa pese pane number inonzi 40 inoreva maturation of a choice. It's a period of time of testing, a time of trial. Mukada kutarisa vana veIsrael vakararama 40 years in wilderness. It was a time of trial, a time of testing. Moses akanogara kuma Midianites for 40 years atiza ku Egypt. Time of testing, time of trial, nguva yekugadzirwa 40. Mukada kutarisa mvura yakanaya how many days mazuva Noah ari mukati, a time of trial, a time of destruction, a time of test. 40 days ndozviziva 40 days inguva dzakaoma, but Mwari anogona kukuchengeta. Varimo vari kufesa temptations. A principle of independence. Iyi temptation iyi inotunga first angel's message, inopa homage kuna Mwari ari one. The principle of independence inopromota other isms, kusimudzira atheism kuramba Mwari hakuna. Saka inokuti kana Mwari aripo sei uri muchallenge. Atheism ramba kuti Mwari hakuna into your challenge. Use your own way. Humanism shandisa kuti zvinogona kuitwa nemunhu, itawo zvinoitwa nemunhu. Realism, doubt the word of God. Shandisa other means. Be skeptical. My isms esaya. Shandisa rationalism. Think. Use your common sense.
Don't depend on the Bible. These isms challenge the first angel's message. But the principle of independence, Jesus akairamba akati, will depend on the Father. I know wakaveremerwa nama challenges, but depend on the voice of the Father. This is the first temptation. Second temptation, Jesus anotorwa na Satan oiswa pakakwirira pamusoro petemberi. Ari pamusoro petemberi anoona vanhu vachiita masacrifices vari pasi. Vanhu vachinamata mutemberi makazara vanhu pasi mainzi mucourtyard muruvazhe. Jesu Satan obva amuti zvikandire pasi. Kana wozvikandira pasi, ngirozi dzaMwari dzichakugama. Number 2, vanhu vese vachakugamuchira because waita zvekuflya in glory. Iyi inonzi principle of overdependence. Inodonedza Miseve, it's a shotgun inotunga second angel's message yaMwari inoti fallen, fallen is Babylon, rawa rawa Babylon. Saka Satan anopromota matemptations, anopromota inonzi overdependence yekutesta Mwari kuti kana muri Mwari unopinda mumachallenges ekuriska uchichallenja umwari hwaMwari, kuita zvinhu zvekuti zvekuchallenja kuisa miseve yekuchallenja Mwari inonzi overdependence. Kana muri Mwari mukasaita izvi hamuzi Mwari. Saka such challenges, Satan anouya nema-challenges anopromota the spirit of overdependence, wekunzi anonzi jamba kana ukajamba vatumwa vachakuchengeta. Saka vanhu vanoriska kuti kana ari pamapiritsi ototi mapiritsi handichanwa. Kana muri Mwari mukasandirapa hamuzi Mwari. So vanhu vanoita zvakawanda zvekuramba, kana kuramba kuverenga chikoro study. Oti kana muri Mwari ndichangopasa without hard work. Mwari ndichangove rich without the process yekushanda. Kana muri Mwari muchazviita. The spirit of overdependence. Spirit of overdependence yakonzeresa vanhu kuromba, kuvhunzira nekung'anga. Why? Vatadza kuexercise faith vari muwilderness. Why? Idzidziso dzeBabylon dzekurarama by faith without works. Idzodzo chinamato chakuBabylon ichocho chinogona kupinda muvana vaMwari. It's very true, the church of God will never be Babylon, but the people can have the spirit of Babylon, the spirit of the world. Kunamata chinamato chakuBabylon chinoda mashura nemamiracles pose pose. Aiwa pamwe pacho Mwari anotsvaga the faith. That's why zvakazarwa chapter 14 verse 12 achiti, here is the patience of the saints who keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Vane kuchengeta mitemo, faithful to the law, and they keep the commandments of God. Saka mukada kutarisa second temptation iyi inotiratidza zvakaitwa zvekare paMeriba paMassa incident, wevana vaMwari vakachemera mvura yashayikwa. Hanzi vakapopota kuti Jehovha ari pakati pedu. Kana Mwari aripo ngaise mvura. Mwari haapo nekuti tashayiwa mvura. Spirit of overdependence. Vanhu vanotuka Mwari, vonenera Mwari kuti kana Mwari mukasazviita izvi toenda kung'anga. Kana zvarema upombwe ndoita, kana zvarema madhiri ndoita, nekuti Mwari hamuna kuratidza simba renyu. Spirit of overdependence. Mwari ari kuti chero zvakadaro, trust me in your challenge. Mamboona here kuti first temptation inotunga first angel's message, inopromota spirit of independence. Mambozviona here kuti second temptation inopromota the spirit of overdependence. So first temptation inotaura vana vaMwari vari mumana. Second temptation inotaura vapa Meriba pakavava mvura, pakazobuda mvura. Saka inotaura kufamba kwevana veIsraeri. But vana vaMwari vakashandisa inonzi presumption, vakashandisa logic, spirit of overdependence. Munhu anoshandisa common sense kuti kana ari Mwari anofanira kuita ichi nechichi. Havana faith yekutrusta Mwari amid the challenges. Despite vanga vaine pillar of fire paRed Sea, Mwari anga aine zvavaitira mana mvura, vaMwari ava pachingwa, but vakapopota
spirit of over dependence. Vanhu kune vanhu ma Christians anonzi ma bread and fish Christians vanoda kuti Mwari ava spoile in the wilderness. Havadi kushayiwa chinhu, vanopopota kana muri Mwari demonstrate a miracle. Kana musina kuita mashura neminana hamusi Mwari. Nanhasi kune vanhu vasiya chitendero nekuti Mwari akatadza kuita munana. Handi pese Mwari panoita munana. Verenga Luke chapter 4 verse 27. In the days of Elisha, only Naaman was healed. Only Naaman. Vamwe ese Mwari havana kuita minana. Why? We can live by faith in the absence of miracles. Saka Satan anoene inonzi over dependence. Yekuti kune vanhu vanoti kana Mwari musina kuita neno handiti. Second temptation, chinamato chechi Babylon. Third temptation, Jesu anotorwa oiswa pagomo rakakwirira. Aiswa pagomo rakakwirira obva anzi ndozviziva. Iyi inopromota inonzi, iyi temptation inopromota inonzi the spirit of compromise. Spirit of compromise iyi inotunga third angel's message. But third angel's message yet inoti Revelation 14 verse 9 to 11. Kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho, if he compromises to worship the beast, a system inorwisa Mwari, a kingdom, ne-image mufananidzo wechikara unonamatwa nezuva resvondo zvichipikisa zuva raMwari, vanhu vakakompromisa vachagamuchira hasha dzaMwari. Saka kune vanhu vachagamuchira in the last days to receive the third angel's message. Voita se vonamata vocompromise in the last days. Ndo zvakaitwa naJesu. Saka temptation iyi yakaitwa naJesu pamusoro pegomo anonzi naSatani chingopfugama. Ndozviziva wavinga matitle deeds aAdam aakasiya. Ndozviziva nzira yemuchinjiko yakaoma, nzira yeGetsemani yakaoma, kuti there is a cross before the crown. Marwadzo usati waona matitle deeds, but Satan anoproposa a shortcut. Ndokupa the crown without the cross. Ndokupa pasina sacrifice. Zvekorona, zvekurohwana naPilate, zvekurambwa nevanhu zvinorwadza, zvekuenda pamuchinjikwa wosara uri naked, izvi zvakaoma izvi. Jesu chingogwadama undinamata. Kana wandipfugamira ini ndokupa compromise. Iyi compromise ndo yakashandiswa, ndo temptation inonyanyoshandiswa naSatani yekuvhundutsira vanhu kuti munhu akasike kubvuma shortcut. Kune vanhu vari kuramba namadhiri, corruption. Vamwe madzimai evanhu vasikana vari kuwana mabasa nekurara nevanhu kuti awane basa. Compromise. Watya kutrusta Mwari kuti Mwari akupi basa. Spirit of compromise. Vanhu vachiita madhiri. Compromise. Wakasika sei kumuwana mukomana yeye? Compromise. Kasika kumuwana. Compromise. Nemukatarisa pana Esau anonzi nababa enda musango unovhima mhuka, but Jacob anotongoitwa zvembudzi nechop chop, otobika mbudzi namai otopa baba. Baba vanokasika kuvhunza, wakurumidza kuiwana sei? Iwo ndoda kukuvhunza pano, wakurumidza kuzviwana sei? Spirit of compromise in the last days. People will not stand for what they believe because of spirit of compromise. Vamwe vachaparidzi chokwadi nekuda kwei spirit of compromise, the love of money. So munyori wandoda anotaura, as we are living in the last days, vana vaMwari vanoti vachabatwa ne the spirit of the world. Pachaiswa inonzi the no buy sell decree, mark of the beast. Temptation is Satan achaishandisai spirit of compromise. Revelation chapter 13 verse 8 and verse 4. Vazhinji vachanamata chikara, vachapfugama, vachaobeya the dictates and the command. Kuti hamutengi kana kutengesa kana musina kunamata nezuva resvondo, kana musina kunamata sezvinoitwa nedzimwe nyika. Vanhu vachatiza mukati mukunamata zuva reSabata. Why? Zvinenge zvooma, zvinhu zvakaoma. Jesu asati auya, many will bow down. Apa mark of the beast inotiratidza Exodus chapter 32 pakaumbwa chimhuru. Many people compromised. Moses angononoka vakanamata chimhuru. Exodus chapter 32 vakanamata an image. Only varevi vashoma ndo vakaenda kurutivi vakamirira zita raMwari, but the whole world
in the valley yakapfugama pasi ikanamata chiumbwa iye Mwari ari pamusoro pegomo. Down the valley inotiradza kuti Mwari ari kumusoro kudenga, but down the valley vakave nemwari wavo panyika wechimufananidzo vakanamata. In the last days zvinhu zvichaoma, vanhu vachanamata, vanhu vazhinji, men will jump from the ship and join apostate movements because of the crisis under duress, under law, when religious liberty its wings shall be clipped. Paichadamburwa vanhu vachanamata, spirit of compromise, vanhu vachacompromise even our biblical pillars of our faith. Dziri kudamburwa to suit the taste of the world, dressing suiting the taste of the world, eating suiting the taste of the world, standards of living suiting the taste of the world. We have now more of ecumenical preachers at the pulpit, not distinctive preachers who preach our message as Adventist, as the remnant. Why? It's because spirit of compromise. Saka vanhu vachacompromise third angel's message, but it's Jesu akaramba kupfugama pagomo akati it is written. Mukaverenga zvakazarwa chapter 12 verse 17 inoti Satani acharwa nevana vemukadzi vapi vanochengeta zvinhu 2, the law and the spirit of prophecy. I church iyi nemovement icharwiswa nomuvengi kusvikira aita sei. Chaanoda ndechekuti gwadamai mufugame mundinamate, mukapfugama mukandinamata, I will give you the whole world. Ndozviziva wakamomoterwa namachallenges, vasinganamate havanamate. Iwo wakatomomoterwa because Satani ari kuti bvuma undinamate. Daniel chapter 3 tichananga pa plain of Dura, pachaumbwa chimufananidzo. Chimufananidzo chii changa chakakosha pakadirwa mari. Out of 3 million Jews, only 3 Hebrew boys dzisina kupfugama. Spirit of compromise will be reactivated in the last days. Satan achabata pamabasa, achabata pa economy, pa careers. Many who jump the ship. It is a period of shaking. Mambona ere Satan akakutadza pa spirit of independence, temptation yechipiri yekutanga, anouya pa temptation yechipiri ye over dependence inopromota the second angel's message. Akakutadza, he will use force. But third temptation ye compromise. Pa compromise padona mikwende yavarume namadzimai. Daniel chapter 3 vazhinji vakapfugama, but only 3 Hebrew boys dzikati atiti banana worship, ticharamba takamira kuti atina mati umwe Mwari, atina mati Nebukadnezar, chero choto chakaiswa. Saka compromise ichauya ine zvinhu zviviri, ichauya ine seduction, ine persuasion, ine zvinhu tokupai izvi, but kana waramba they will use force. Ichashandisa the burning fire, ichashandisa force ye death. Mazuva ekupedzesera, let mutsa usati wavharwa, spirit of compromise ichaiswa. Vanhu vamwari vachasejuswa namabasa esabata kuti tokupromota kuti uve manager. Vamwe vachandiswa kumacourts vachirovererwa, vacharamba kucompromise, vachafoswa to compromise under death sentence. Vamwe vachaiswa mumajeri, vamwe vachakandwa muchoto like the pioneers and John Huss and Jerome namawaudencies. Bandoda kukuvimbisa, Jesu akakurira the spirit of compromise, akaramba kufugama, akati better to suffer. The crown comes before the cross. Vana vamwari kune vanhu nhasi vari kuramba the cross, chavanoda I crown without the cross. Even Satan anouya kuna Abraham oti zvekumirira kudza una mwana uchimirira pana Sara ane 90 years, unoita mwana rini? I can give you the crown without the cross. Saka anoita se anopiwa Hagar was the crown, but zvaive nema consequences. But the cross vana vachagoni kumirira. Kada kutarisa even Samuel anonzi naSaul, ndimirire usaenda kuhondo kusvikira ndasvika, but he compromised to please the people. Anoita chipiriso onzi naSauro, white na Samuel waita sebenzi wadiwa mirira voice raMwari. Kune vanhu vari kuita zvavanoita asiri Mwari ataura, vari kuda the crown without the cross. Kune vanhu vari kungoda a marriage partner without a reliable partner, Mwari asina kutaura. Vari kuda the crown without the cross. Ndoda kukuvimbisa, chero zvikaoma, Mwari ari kutsvaga an army that will be faithful in the last days. Ichamira pagomo, Satan achaparade the riches of the whole world. Oti pfugama undinamate, kana ukapfugama ndokupa.
pandoda kukuvimbisa nhasi. Chero Satani akaita zvimiriri. Torafarira murume anonzi David haana kuzvigamuchira, he never compromised. Chero Sauro aiuya oona mukana wokumubaya, iye aitsvaga kumuuraya, akaramba kumubaya murimi, akati handibayi muzodzi waMwari, ndomirira nguva. Tomirira nguva, faithful to the core. Three temptations. Misungo miseve yomusungo wa Satani iyi inoda kuparadza the three angels message. Saka ma temptations esa unofesa Jesu akasangana nawo, but Jesu akamakurira. Jesu akamakurira sei? Aingonyora kuti it is written. Mukaverenga Matthew chapter 4 verse 11 inoda inoti Jesus never created food in the wilderness. Instead, akurira, he waited for angels to provide food. But in his divinity, he had the power to create food. Anaku create to save himself. Akaramba independence. Anaku chemera over dependence. Number 3, he never compromised. Fidelity is the motto. Let's wage the war. Tirambe msungo yemuvengi. Tirambe tiri faithful to the core. 3 temptations. Tinozikurira. Tiripa 3 angels message. This is our message in the last days. Not to independence. Let's lift the first angel's message. Not to over dependence. Let's have faith that produces works. Number 3, no to worship the beast and his image. Hatikuzopfugama. Chero zvichitsvuka moto ticharamata Mwari kumusoro kudenga. Not to compromise. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai. Mataura nesu pamusoro pemiseve yomusungo womuvengi inokandwa nomuvengi kuti monera. Sunungurai vana venyu vakamonerwa namatambudziko, vari in their wilderness. Sustain them in a miraculous way. Taurai navo vasavhunditsirwa nekuti vari mutrial, vari muwilderness. Munogona kuti chengeta tisina basa, munogona kuti sustain tichishayiwa murume, marriage ichivava, munogona kuti sustain. It's possible not to be independent, not to be over dependent, not to compromise, but to be faithful and diligent to your word. Tanamat. Amen. Tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawaka ake, chika morero runyara ro kuza, miramu mawaka ake, mzira kutsamira mumawoko ake, zira ya penya zuwa nezuwa kutsamira mumawoko ake, kutsamira mumawoko ake a Jesu. Zira kutsamira mumawoko